kudikana ozvizvi dai kusuri makatonifonera ndachadotozokufonera ndini chief akanga akatonditi nini doti ndibatira vanhu vokwa Matasha uzwe feedback yenyaya endakawati endai mogarisa zvakati nezvakati nezvakati. Saka nekundifonera kwemakaita makaende kogona ndichoita macommunications vanhu wendakaenda kobata shupai wakanditaurira ngano dzatsiro nagudu ndofunga ndakakupindurai pafoni mamazondifonera paya akanditi Saturday ndinenge ndakabatikana dai makwanisa kundipa rimwe zuva right. Uyo pane ari kubvumba here handizii ndiGrace Alice ari kwachigodora manya kwamba yes ndakaenda komufonera ndikadarwa nemurume ndikamutaura kuti inini aiwa ndoda kutaura nani nanyakwambwa akaenda komupa foni ndikataura naye akatonditi nazveshuwa tatoneta kufamba toda kuti tinotoita kuti touya kuitira kuti mutigadzirise kuitira zvinhu zvigadziriswe musha muno. Saka all those people watoende kutodefaulta dare rangu na maimikisi midfielder naso vana baba paenda pamba pake kana vachipfuura vachida kumutora asvika vana vacho vekwanikisi vachiti toda kuenda namai vedu kuchipatara hanzi vari kurwara. Alright. Saka zvatingaita apa panyaya iyi changa chiripo ngechekuti handisida kutanga kuita panyowani chendenga ndichide kuzwa yanga iri feedback ndazwa feedback yenyaya iyi ndozwa the way forward. Saka wapari wemhosva wacho havapo zvevasiripo wapari wemhosva tichachiona kuti tinoita mazana api kokuti takaenda kuonatsirwa maningi munhu akadaidzwa kudarira headman ramambo akakundikana kuya ndinondoende kotaura na officer in charge pamutare ruro wakutobatwa uchibva uri masales kuya mudare mangu muno woita dzakachena nemapurisa kuti azhinji edu muno tikazokutumirai mapurisa edu muno makonyepa ndaro wange mupurisa waheadman. Saka akati chitipai tichachengetoko tochizochaunza achibva uri masales. Saka pendanga ndiri kudai ngepekudai izvi nyaya iyi ndakaita pakutanga iri yekuenzanisa ndaita yekuenzanisa iri yekuti izvo urombo hwamusha mwaMatasha nemwana uyo ndikupindurana naye ari kutsvaga kona baba wake tikatadza kuirirana pakuyananisa kwetakanga tiri kuita kuya mumaoko mangu ndichiyananisa it was through nekuti mukomana uyo wakanga ane nguva nemakore ari kutambudzwa nezvinhu zvemwaMatasha ari mwana wakwaMatasha asi achizi muzukuru akasvikira panguva yeduo rodhai kuti aiwa hapana kusiri kufa muri kuramba kutaura kuna babangu muri kundiroya nekusenza chasenzi zvakanaka saka inini zvirirana ngezvekuti mwese mupere kufa ini ndobva ndafawo. Akanga akapa promise holiday Christmas aita zvinhu izvozvo aende kuona kuti aiwa uyu mukomana izwi rakutaura naro ngeroushingi wakupedza kutiuraya munhu akasvikomba kwangu mapachi 7 to 8 dzemanheru ari kuma7 namba yawo chikamiro chiri apa furo riri kudonha akati headman wetu apota tautobombera mukomana uyo musoja zvari musoja wataura kuti ndiri kuya paChristmas kuholiday asi ndo first and last supper yenyu nenini ndiri koitora ndiri kuya nachivana kudambura mwese murume ndo zvaakaenda kutaura ndikavati nini mune raramire here kuti mune phone number dzake ndimufonere tikazi haa tinokupai phone number tikati handipei vandapuwa phone number vanamufonera haana kundipindura nezwi riri pamusoro haana kundipindura nekukakayadzika wakatondipindura aine unyoro hwekude kugadzirirwe dambudziko rake pamusoro pehama dzake. Ndikamuti alright mukoma demo ngandise pasi tichibata tsvimbo imi michuya kumba kwangu musi wakati tiyananisane vakaenda kuya semhuri ndikavabvunza mibvunzo yandakaenda kunovabvunza semhuri murume ari kuchema chema ndikamuti atsanangura inhorondo pari apo vatsanangura kudaro hondo yakanga yakakura yanga iri kuti unoziva kuna baba wake uride kuziva kuti chii chiri kuitika mufamily urombwa hurimo wakapokonyoka nepaburi petsono ngomanawo anotiberekwa ichindokura ndoitekake chikomana kudai zvizo achobva andotengeswa kune mabhinya anadarikwai midzimu yake ichobva kuti mwana wakuti timuuraya zviti kwakwende komupokonyosa kwakuzoonekwa ndisisi wamai wacho pamagayakaya apa ari murodhi anga kari kandumure kakadai zviso kwakuramba achimushungurudza kusvikira pakukura kusvikira pakuenda kubasa achingomushungurudza chigadzisa maproblems havasida kugadzisa maproblems ndosaka pakuzoita 10 world ndikabvunza kuti mwana uyu babake aripi mai acho akaramba zvanenge ari uzinge umusha mai acho akaramba
ndikazoiwina kuti mwana wangu womusha mshandipe mwombe dzangu imwe rude mwombe nhatu pasoro pekunga ndataura ndazoiwina nyaya ndikaenda kofonera chief changamire kune nyaya yakadai ndandanisa kumba kwangu asi nyaya yakandikurira mwamba akatononyepa ipinze ite dare ndikadaidza kwaya panapa waya panapa vanhu ava takapindirana pamibvunzo mibvunzo yazowanda kuna mai mai akazobvuma akati zveshuwa mwana ngo kwamatasva mwana wanzwadzi ndikabvunza kairi panapa akati hongu zveshuwa idime ndozvemutaura hama yashanga iri pasera pekaende kobvuma ndikasvikira pautaura kubva pane zuva ranhasi uyu lasi haasiri muzukuru musha mwamatasva ngewe ropa remumusha mwamatasva pane zvemunoronga zvese nekuita sei kwese muri pamwe chete nyaya yandisingabati inyaya yehurombwa indakuendesai kwamambo ndikawaendesa kwamambo wanao ndavaendesa kwamambo nyaya yakavapinda mugiraundi vakazi ngawatsvage mari waenda wadini wafambi vakazi ngawafambi vafamba vakaenda kuona zvakaenda kosanganikwa nazvo vakadzosa feedback kuna mambo vakazi zvegadzirisai zvinhu izvozvo zviite zvakanaka ndopendakanda kuda uchichiziva manje lazi kuti kufamba kwamakaita kwamambo nepemakazopesera mari nepezvari izvozvizvi ngepapi kuitira kuti tiwe tine way forward yekuti ngatichipindana apa avo ngativabate takadai kuitira kuti nyaya idini igadziriswe mhepo dzemusha mwamatasva dzipere kana vakasununguka. Ndinotenda mambo. Nyaya iyi takaenda kwamambo tikaenda kun'anga yekutanga yekuchipingi ndo pandine chichemo chandakambokufonera ndichibva kwamambo. Chichemo ichocho handina ndakatombozama kuti ndinge ndichitaura namambo but mambo anga akabatikanawo zvekuti inini ndandiri kurewo ndichizama kuti ndivafonere zvakandiremera nditaure namambo saka ndaida kutaura namambo through imimi. Musi wayatongwa namambo mambo akatonga nyaya 1 yemakunhakunha. Mai vangu vakanzi vabhadhare mombe nehwai nembudzi 3 dzaheadman. Zvadaro papaya chikanzi n'anga yatakadaidza kumba yakabata vanhu 3 ndizanditi yabata vanhu 3 vamwe vacho vakasara asi inini sekuziva kwendaita kuti vanhu ava vanoroya hazinondiitira zvakanaka. Takafosa n'anga kuti chiuya kumba ubvise zvikwambo zviri pamba sekutaura kwayanga yaita yakauya ikazishaya ikadzokera yatsipipwa yavhiringidzwawo nezvakavhiringa yadzokera n'anga yakatora $500 yanga iripo tisikawerengeti transport but yanga yachaja 500 ikatora ikaenda. Takaenda futi kwamambo tikaudza mambo akati mama akasika kuita zvinhu zvenyu musinawo ndiudza saka pane zinovhiringika pachiwano chemagariro atinoita. Saka imimi n'anga yako enda yakabva yadza kuti zvinhu zviri pamba panapa zvakakurisa zvekuti handikwanisi kuzvibvisa ndiri kuda 1000 pamusoro pe500. Inini ndakanga ndichirwara mwana wangu anga achirwara ende n'anga yangati nditenge zvinhu zvekubvisa zvinhu zvazviri pamwana zvese ndakatenga but payakabva pamba hapana chayakaita. Zvakandipa umwe muono wekuti ndidhaute n'anga kuti sen'anga kana kuti semunhu mukuru hazaizoita kuti itauro ndakundikana but ndandatoona kuti apa yandisiya inini isinondirapa ndo chinhu chaifanira kutanga kuita kundiseva life yangu kuzotanga kutaura matare sechivimbiso chayakanga yataura iroko. Mambo obva ati ndakubvisirai 1000 yakanga yakachajwa nen'anga chitsvagai 700 pamusoro pe500 ndikaisa chikumbiro mudare ndofunga mukatasa paYouTube zviripo. Inini munhu anokwanisa kundiitira matare zvandakaona sechivimbiso pane munhu anonzi Apostle akaona nyaya iyi kubva pairwara vakanga vachirwara vakazoshayika kuti tizoziva nyaya idzi endi vaiudzwa vacho kanga uripo vaidzibvuma nekuti dzaitaurika semaonero nemazira ataiita kuti chikura pamba pataigara. Mambo akati inini ndine mutongero wangu ndikati ndinotenda ndipikisi mambo. Saka taenda aifanira kutsaga mari ndiani sekuru hanzvadzi yamai sekuru shupa yava vakati ndine 200 zveshuwa dzinza rakanga riripo rese takawanda vamwe vakapledja mari pakapledjwa mari ikaungana ikasvika kuma 400. Yasvika ipapapo inini pakubatsirwa nevamwe vaindibatsira ndakabva ndalinga nen'anga inonzi sekuru tasvo inogara kuHarare kuMebrain izvezvo. Ndabva ndaenda kwasekuru tasvo nemwana ndiwo akandirapa kurwara kwandaita pakunzi ndandine kenza yemalungs nekukosera kurwara kwandaita nemwana kudonha nekuita sei. Sekuru tasvo obva nditi no enda kodaidza dzinza rako muEMS. Ndakaita saizvozvo ndakaenda kubhonda
ndokunoshanda sekuru ndokwanodhiraivha basi. Ndikavaudza zataurwa nasekuru Tasu vakanditi ndiende kumusha kuchishako kunoticha sekuru. Ndikaudza dzinza racho rese tese pamwepo tikaita 14. Asi chavakandipindura vedzinza vakanditi mari dzebhasi nechatinodya nezvese ndiwo chazvionera. Asi nekuda kwekuti mudzinza mune vamwewo vasiri panapa nevamwewo vari panapa vegeneration yangu vakakwanisa kucontributa mari vakati no problem ngazviitike tinotangira ipapo. Takatora $400 iyaya yakanga yambobviswa nefamily iyaya tikawedzera imwe mari tikaenda kuHarare. Tasvika kuHarare yange iri Saturday ndo pari nyaya pane nyaya izvezvi. Sekuru Tasu akauya munhu akandaasista kuti ndinge ndichipinda pasekuru Tasu ndiSly. Ndandisina mari dzasekuru Tasu ini ndandisingadzikwanisi ende sekuru Tasu wakandaaccommodata zvakanaka. Vauya sekuru Tasu, sekuru Shupai, baba Precious ava namai Denver naDenver vakasvika kuma 11 tese tatasvika na 7 kuHarare. Takwira tenda wekutanga. Vasvikawo Tasu akanga achitopindawo pagate pake achiridzirwa mbiri achipinda. Achitopinda Tasu yatosvika akuenda kwobva ndidaidza andiona. Andatoenda ndikazikanzi ko wadzoka ere mufana ndikati ndikati hama dzangu dzatouya. Maiden vachipinda pagedhi wakabvunza kuti ndiye Tasu wacho here ndikati ndiye Tasu yandandiri kutaura naye yari apo. Kutaura kwavo vakati mwana mudiki. Handinoziva kuti mwana mudiki wake ndewekuti kumatare here kana kuti pazera. Ini ndakatofarawo kuti saka nyaya dzangu dziya maybe it will be the last bus stop. Takapinda kwaTasu. Tasu akatipromisa obva ati anoimbomirai. But ndinomirira Sly. Saka hama dzako ndikadzidza ndirumirira Sly since ava teacher ava na driver vari kumhanya kuti vada kutoitirwa nhasi nekudzoka hazviti plus handizviti ndikuitire nyaya yako pasina Sly. Nekuti hama dzako idzika hadzikude. Tinotaura dare munomu robva ratoperera munomu zvobva zvatovharana. Alright. Iyo yekwaTasu ndamhanya kumberi. Tisati ndaenda kwaTasu. N'anga ichibuda mumba musi yabuda mumba. Takasara tikagara pasi. Tagara pasi ndikaudza hama kuti ukakusukurwa kana kudini. Tese tine spirit yekuda kubvisa zvikwambo tigare zvakanaka. Hande kuHarare kwaApostle. Takasvika kuHarare kwaApostle tiri family dzinza rese rarisipo. Family zaireva kuti vana vakabarwa naWilbert Matasva vanga vasiri vana tisu wadzukuru chete inini Denver naTino mwana waShupai. Tisatiri extra vanga vari family. Vakatanga kuudzwa mamiriro akaita musha nemaitikiro ari kuita zvinhu. Umwe naumwe pavanhu vese akaudzwa uroyi hwake akabvuma. Makatemwa nyora nevabereki munoshandisa zakati kuroya zvinhu zvakamira zakati state ina lazi ndindakamuudza kuti muri varoyi. Kana paina ari kuramba kuti hamusi varoyi chisiyana nekusungisa lazi. Uya mumangare nini. Chiitai kuti ndikusvikire pamba penyu ndibvise uroyi nezvikwambo zviri pamba penyu ndiApostle Makototse aitaura izvozvo. Anogara ku Waterfalls. Munhu ega akanzi atenge zvaakanzi atenge. Tikatenga even family yese yakatenga. Apostle akati since inini ndaitaka kujairira nekuti ndataura nhau iyi ndakarerekera kwalazi. Munokwanisa kusazvinzwisisa zvakanaka. Ndiri kuda kuuya nevamwe vangu vekuchechi. Sekuya kwandakamboita kunomwa musha mudunhu menyu. Ndauya navo ivavo ndo vandoda kuti vaite basa repamba penyu. Vabvise zvinhu zvepamba penyu. Ini ndichange ndiripo asi ndo vandoda kuti vauye. Asi kuti vauye pari kuda $600 yetransport neadministration yavo. Ini nandichachaji mari. Takatozvinzwisisa tikatofara tikati $600 ishoma toitsvaga. Sekuru akati after 2 weeks tinozviita. After 2 weeks ndakafonera Makunhakunha kuti zvakamira sei. Sekuru akati ngatiite month end. Month end sekuru akatanga kunditiza. Ndo zvakaitika. Ndo maperera akaita nyaya yekwaApostle. Musi ndakazoda kufonera Apostle ndakuti Apostle imimi chingouya mari ini ndinenge ndaiwana. Apostle vakazonditi ndaona kune dare rakamira kwamambo reMakunhakunha. Nhau yako iwewe ndekuti ndikusunungure asi dare reMakunhakunha rakamira kwamambo hazviiti kuti pinda musha menyu madzishe nemadzimambo vasingazivi. Saka ndiri kuona mambo akamirira kuripwa kwake asi pakuripa apa handina kuona munhu aripa nekuti sekuru avari kuziva kuti mai vako iwe havana mari yekutsvaga mombe nehwai. Saka nyaya yako ndo mafire ichaita uye vanhu havari pamwe chete. Ini ndobva ndatsvagawo ndichitsvaga kuti inini handingaripa sei Makunhakunha. Zvakandiomera kuti inini ndinge ndichibvisa Makunhakunha nekuti inini ndine Makunhakunha wacho. Saka
ndo pakafira nyaya yangu. Sikandazoenda kwaTasu. Ndaenda kwaTasu, takapinda maTasu zuva rakupota, slai auya, kamera yauya, vanhu vakabvunzwa mibvunzo yavakabvunzwa. Ndofunga kubva ipapo ndoda kuti vemhuri vange vachitaurawo zvavakaona kusvika pazvinoperera. Ndosaka ndati mhuri yese iuye titaure kwamuri, nekuti iyo mhuri ndiyo yakandimangarira kwamuri. Ichisimuka pamberi pasabhuku wedu anonzani? Pamakauya naye kunokuya. Vanhu vese ava vekwaMatasa vakanditi ivo kana ndikasavabata sekuvabata kwandiri kufungidzira ndakavaita, ndaizovapa mombe 20. Saka izvezvi inini zvandavabata ndosaka ndadzoka kwamuri. Saka ndokumbira kuti ivo vanhu vacho ava vataure vega nemuromo wavo kuti vari kugutsikana here kuti ndakavabata kana kuti handina kuvabata, kana kuti zvavakaona kwaTasu kana dzichibvira ndinokwanisa kokwereta mari yekuti Tasu vacho auye pano kana vachiramba. Ivo vari pano, nyaya dzadzibudire panapa, nekuti inini kutaura kwandinoda kuno kushupa amuritaura nezvake akatiza nechikwambo chake. Indizvezvi ari toda ropa zvekuti kukutaurirai ndiri panapa da kuti muzirekodhi. Agasti September kurufa futi umwe munhu. Musi wa 24 May maidhenivha vakashayika tiri kwaTasu tiri pang'anga. Asi handisizoziva ndiani ari kufa, ndosaka ndisina kunyarara nenyaya yangu ndiri kukubvunza ine kuti ndiri kuziva kuti inini munhu ari kundivhima ndishupai. Ndine chichemo futi chekuti inini kunyangwe manga muchida kundifonera ndandiri kuuya ndichichema ndichiti inini madzishe nemadzimambo ndakaisa nyaya yangu kumatare. Pandiri kuononga matare muri kundisasika nekuti munhu ane zvikwambo netsvimbo aroramba achivhima ropa. Ende ropa racho roramba richideuka richindipotsa ndichiziva kuti ndini ndiri kudiwa neropa iroro. Saka ndicharamba ndakamira kusvika rini ndichiziva kuti uyo munhu ane tsvimbo iri kundirova uyu. Indachema kwamuri. Ende sofa ndofunga ndachema kunyika yese zoti maybe president ari kuiziva nyaya yangu. But hapana action iri kutorwa. Saka ndicharamba here ndakamira ndichiziva kuti uyo munhu ari kundipotsa uyu. Sofa ndichirovhika ndisanda kudzosera. Sandokumbiro baba vekwaMatasa ava ndo vakauya vari 7. But changu ndinetsa ndechoti nhasi tauya ta4. Ndikati ivo va3. Asi musi wakauya wanga vari 7. Petakaenda kung'anga kwese vamwe wanga vari 10, takamboenda tiri 14, tikamboenda tiri 21. Zvisinei ndadzoka futi kwamuri headman. Wazviti hako ndakuya pamuri baba Matasa. Okay. Mungandibatsira here netsanangudzo kwamakaenda kwasekuru Tasu. Ya nyaya tsanangudzo otherwise ini ndakamira hangu baba sababa. Pana mhuri yacho ina pana baba ari kuti sei asiri kuuya iri kushupa iwo. Saka inini kufamba kwetakati takafamba zvakanaka. Saka otherwise kuti kuri kutaura nyaya kwasekuru Tasu. Otherwise ndope mugone kupe mukomana wangu uyo munini mwana wangu waita sei ataura. Mukuru ndiani ipo baba? Papi. Pakati penyu mune mwana wangu. Baba ndini mukuru. Chitaurai. Baba ndata Taurai. takaenda kwasekuru Tasu. Tadaidzwa tikaziva ndikuti endai muita sei. Takapinde mumba. Tapinde mumba. Tobva obva abvunza kasi tobva tagara ngeukuru hwedu iri kuita sei. Tagara ngeukuru hwedu ikoko. Tobva obva abvunza zvaakabvunza. Kasi aura inoda kutamba neni saka chidai kunze. Kwazotanga futi ngemukuru. Wakatanga kupinda ngeichi ngemudiki. Upinda ubuda waiti ukapinda ndakazopinda the last person kupinda mwaimomo manje. Ndasvikemo ndakaenda kopuwa mvura yandakaita sei kuende komwa tikasichenda kugirazi. Towataenda kugirazi kwetakaenda. Takanga tisi ndandi na petaiti ungati 35 ungati paponga paine 6 here. Saka ndakazotanga udona. Ipo bomba pakatanga udona. Wakatanga udona ndiye. Ndimaisire. Yeah, in short again taure ndichiti baba wa takapinda mudare Matasu tasovha ati sinzi muri kumhanya panapa handiti zvekushopera vanhu zvemunofunga nekuti ndakawandirwa ende nyaya dzenyu muri kudzidziwa. Ndoda kuziva kuti mai vemwana ava vari kupi. Mai vangu obva wabvunzwa zvavakabvunzwa kobva waramba vakakama vachida kuita zvaita. Ndopakabvunzwa baba ava zikanzi ko vana vako vari vaviri vakarara vese mwana wacho nomuti chii. Nyaya idzodzo dzataurika hapana kuzobuda zvakanaka pakabvunzwa naTasu kuziko imimi ndikakuti muri varoye munoramba. Ndopakazoenda vanhu kuglasi. Tasvika paglasi takapiwa madhishi mairi takaita magrupu mairi. Susu wechidiki tatiri pedu vakuru vanga vari pavo vari 6. Vanga vari 6 isusu tatiri 6. Saka dhishi remvura iri maitira raiita vaidaidzira kuti
gilazi penya dakuona muroi wangu tatobuda mbatasa autoitawo zimwe uku tatoone magilazi edu pasi pemuti uku saka zeshwa nenguwa mvura yaya yakabuda kuita glass rekuti waitoona mira kudai izvozvo kuti fesi yemunhu waitoiona but patame yakatanga kupenya glass tichingodaro mainikisi sisi wamai wangu ndo vakatanga kubudisa ziso kudai vaitonga pasi pavakagara pakutopisa pasina nguva mainikisi aya vakutoroya masikati pamba patasu pane vanhu panapa pane vanhu vakawanda vanhu vari kutoona pa zvinhu zviri kutoitika wechi2 munin'ina wavo obva atera wechi3 hanzvadzi yavo iye asara ari baba vaatera wechi4 maidenva obva atera takatanga na matiko munguva dzinedzi zvaopera kangodzika kudai zikanzi varoi venyu ndofunga maita se havaona tiri during that process tiri padhishi redu sevakomana ava vakaita kunga vapi vabatwa nespirit obva kuti akomana pane zvoda kuitika satame yakati pane zvoda kuitika ndakadzwa kurira kwepfuti ndofunga iwe shamari maridziri ataita futi kunyanga yakuti unoti dhuka uye tamaungira noti rikocheti inoenda kudai soko ndoze ndakanzwa tame ndakadaro ndakabva ndatongoona inini ndakutanga ndamuspirit ndakabva ndabayiwa panapa pandatanga kubvira moto dzakaonekwa nevanhu vese pfuti dzakarira ka3 pandainzwa inini ndaifunga kuti ndega ndirunzwa but munhu wese akatonzwa kuridzwa kwepfuti akaona inini ndichibvira moto ndikabvisa t-shirt ndandakapfeka moto uchitobvira but time ndakabvira ndakatiza 50 meters tobva ndangodzoka futi vatati amana ngatidzokere paglass saka Saturday taizomirira sekuru kuti vatibatsire musi weSunday sekuru vakangopedzawo watongorowa pasi ava vanga vakasikirwa tikatora mafotos tikateerera nyaya dzavaitaura sekuru vakasikirwa vakabudirwa nekuroya vakauya pandiri vachindibvuta unga vanezva vaibvisa vachiita sei ava vanobudirwa shupai ya pakatika zvakawanda usiku hwese hunorarwa vanhu vachiona vachiita sei vanhu vachibvisa hembe vachiroya but chainetsa kana chakatishamisa kana nanhasi pane nyaya ndepekuti family ichiroya isuzi yazo yaitaura language 1 yatanga tisinganzwi isusu vaiti vakataura umwe kana aruko vaiuya voisa musoro pa1 vosuduruka futi vakadzi pavakarara kwavo sekuru vakarara kwavo kuvarume time yekuti vakauya vakabvisa hembe ndo time yakabviswa hembe nevamwe hanzvadzi dzavo dziruko kwaedza makuseni akatanga kuita right nemaidenva vamwe se obva ita right but mainikisi vakanonoka kuita right zvakaita kuti vazoita right Sunday yacho zuva rakudai taifanira kupinda matara sekuru musi weSunday sekuru akati handidi munhu anotaurirwa zvekuita ndoda kuti munhu adzipindire ega mudare mangu ndichitaura nyaya dzake achizvipindurira saka uyu asati right mbomusiya yamboita right vaitaura nyaya dzekumusha tiri kwarara pavakamboita right tese takavaunganira mainikisi tikati muri kubvepi zvika ndiri kubva hangu kumusha kuna vamwe mai vandisikataura hangu nezita ndandiri kuaudza nhamo dzangu dzandiri kuitirwa nemwana anonzi Lazi vachitaura nyaya dzavo zvisinei Sunday manheru sekuru tasvava ndo pavanopedzisira kuita matare for the week Monday nechipiri vanoenda kuoff vozoya chitatu kuenda mberi saka vaifanira kuclear munhu wese but isusu hatina kuzoklika pane muenzi wavo wakasvikira vakatiti ano imimi zvendava kuchikuitirai sinzi vamwe vachida kuenda mabasa nekuti zvinhu zvenyu zvifambe ndochiuya Monday makuseni zuva rendisikafanira kushandira ndoenda kupedzera nyaya dzenyu modi moenda Monday ini ndakatomuka taitotaura nyaya mairara varume tobva ndatomuka vanhu vese vatomuka ndini vapedzisira kubva murumu vanhu vatoungana pamota yasekuru ava vekubhonda tichisvika pamota ndakasvika mai vangu vachiwaridza bonde vachinzi vawaridze bonde vanhu vari kutotakurira maideni vari kuti ndiri kutsva ndokusvika kubvunza kwandakaita ndikati muri kutsva nei ndopatakatanga kutaura semhuri ndikati no vana sekuru muri kuona kuti mimi mune problem yekuti munava muchiramba n'anga dzese dzatakaenda sofa ine yang'anga yechi6 sei manga musingabatwi imimi mairamba zvese izvi kusvika nhasi tazoya panapa maidenva ndopa vakatanga kuconfesa zvekuti vasvikirwa vakabva varadzikwa pabonde vavatanga kutaura nezuro manhero acho vanga vataura vachiti ndo pandine hasha napo mambo ndanga ndichauya asi ndinofanira kupataura nekuti panongorwadza yangu inini n'anga dzandaenda kana dzandinyepera ndakazvitaura mamambo ndinoenda kodzidaidza dzouya padare renyu rineri hapana n'anga inorambidzwa kana inonzi haiuyiba padare yopuruvha kuti ze inotaura kuti uyu muroi inozionepi uroi hwacho huri papi ndo n'anga indoda
Even pandakasvika paaposito ndakamuudza kuti usandiudze kuti mai wangu muroyi uchizotadza kubata chikwambo chacho nekuti ndichazonetsana newe. Akapa promise pamberi pevabereki vese kuti ndinozibata. Vanhu vakaprofitwa zvinhu zvavo vakazibvuma. Taso ndikamuudza the same akantaura kuti ndodaidza dzinza racho ndo iri. Ndakaenda naro ndikabatirwa zikwambo kunyeba munopisa chikwambo chamukoma wenyewe. Saka nhau yendiri kutaura iyi inhau iri kuitika. Nhau yetsvimbo inoshandiswa kumutsa vakafa haina kubatwa. Munhu wacho akatiza netsvimbo pataifanira koisarenda. Tsvimbo iyoyo iri kudai nini mambo. Ndoenda here koraramba kwangu kunyazura, ndoenda here korara kubasa ndichiti ndiri right nekuti mambo muruziya nyaya. Ndoramba here ndichivhika, mari yekuvhika ndisina. Chino chandinacho izvezvi energy yekudzosera hondo. Saka mambo ndauya and ndofunga kuti handichazotauri futi nyaya dzakadai mudare rineri. Ya. Ndiri kuvhika. Aizwa matasva. Muri kuizwa here nyaya yerutaurwa yako mambo. Mataura ndaizwa. Inyaya yakanaka stereki. Nokuda kwekuti nyaya iyi yakawatangirawo maoko mangu. Ndikaifambisa kuenda mberi. Nhasi uno yadzoka futi mumaoko mangu. Yakuda kuti tiite revision nekukorekta panenge pakasarira. Vanhu vekwaMatasva zveshuwa vari kuzviziva kubva pana baba vasara vari vana babawo. Varozviziva kuti mukubereka kwavakaita vachikura mudzinza mavo mune urombwa hwakanga hurimo. Urombwa ihwo hutori nevanhu vakahuchengeta hwaari kutoshandisa kuti hunge huchishanda. Saka mune vanhu vari kudiriridza dzinde roupenyu hwavo nemisodzi yevamwe vanhu. Vanhu vari mushamwa Matasva. Vaita saizvozvo yanyaya vakosairirana. Mumwe munhu ari kutambudzika. Tikatarisa panguva yakaende kotanga kusafa muchinda uyu. Nenyaya zvinhu zvemwaMatasva achizvifambira kusvikira pari nhasi. Kana ari kuti $50 pamwedzi kubva panguva yacho makore mangani uchishandiswa shamwari. Vataura na baba ndo vanoziya nyaya dzayo. Makore mangani mwana wari kushanda? Inini handifungati pane zvinoziya panyaya, hapana zvinoziya panyaya. Ndine 37 years. 37 years. Muridzi wenyaya ndishupai. Ini undoriwo baba basi. Izwai. Penoda kufamba nemumwe mwaMatasva ngepekuda izvi. Imimi musajaira kuti panyaya pega imwimwi munoti inini ina ndizvikwanisi. Ini ndozotya kuti zvakati unoziya nyaya dzese ndinhingi. Imwimwi muri mwi baba mwasara muri baba imwimwi. Uyu zvaari kutaura dakati zvaari kutaura zvezvo mukange muchimurambira kudaro zvezvo unoti muroyi ndiani? Handisi kumurambira vandika ndiri paneri. Handisi kumurambira. Saka ndiri kuchichitini imimi ndimwe ndakudhila naye. Uyu kutaura kwaita kuya kubriefa headman pamusoro pesituation yakasangana nayo paground kubva pakutanga kuita kwendakaita nyaya yake. Zvichiende koreva kuti uri 37 years. Pa 37 years times 12. Apo ndiri pazomurutaura basi inini kuti ndipe decision. Pana shupai handitozvikota. Handisa ndafunga kuenda nedecision ba muri mhanyamberi. Izwaiwa Matasva muri mhanyamberi. Ndiri kuti inini 37 years by 12 months. Pane mwedzi mingani? Tozoti times 50. Tobuda neanza yemari yuda mwana uyu. 22,200. Modo mbadara madamages ake. Unobhadharwa ndiandini yeshe. Ndimwi. Zvote munhu zvacharipuwa. Tikati ndimwi hatisi kutaura ndimwi ndimwi munobhadhara. Zvaishungurudzai imwimwi ndimwi musoro wechitima. Ndimwi mwakudhiraivha maturoko ese umasure. Because maturoko acho ari kutondiremera hati ndanotiza. Anotiza maturoko acho. Saka muri kuteere tisvipe aite hunhu hwanga rode kuita paChristmas uyo. Basi tunoda ndikati ndatidaidzira. Kuti baba richiwirirana. Tomusitoisvipa here woita hunhu hwaida kuita paChristmas. Ndaizo zvandikutaura. Munhu nenyaya ngaite sei ushupai tiri kurasana kwetiri kuenda. Hatisi kufamba bhora rimwe chete. Imbopindurai imwi mwacho. Pamusoro ishe. Ini kuya kwendanga ndatoita kunoku. Taitoti tisangane nashupai wacho ngoti shupai wacho uri kutotizawo kumusha kwedu hasi utouyaba. Saka imwimwi pemakati pakazi kudare takati very good takuonana nani isvike shupai wacho futi hapatorina pano. Saka titoshupikawo kuti tomuona sei. Ndati inini 22,000 irikurwa nemukomana uyu. Haisire kuti shupai ndiyo akanga ari kumubhirikidza yegaba. Wanhu 4 wataurwa apa ndo vanga ari main actors pamusoro peupenyu hwake uyu. Saka wanhu 4 vanofanirwa kuti vadhivhaitira nepa 22,000 iyoyo.
Saka ndotauta wandi baba wava rupokonyoka mukati mwenyana ndo wachaunganidza vanhu iwawo chandoda kuzwa date rawo yona. Then I've got the way forward. 800 yataura yakashandisa mukufamba kwese kudare rangu nekwa mambo kwese uko kwenda kwese uko iri kudikana futi. Saka inenge 22,800. Yatkwendizika. Saka ndenge chinoti mari yo ibude. Chatiri kuita ngeshe kudai. Ngatisatora nyaya sekunganya diki. Nyaya inyaya hombe inyaya inorema. Ukaona muchisvikire pakufamba munhu achiende kofire pang'anga ngemabasa ake pakakura. Murasondizwisisa? Ndipo pemwaifarwa kuva muine chidzidzo nemuono wese wakuramba kudzosera mishonga yabatasvi kuramba hawo asi wakaenda kobatwa mugona rabatasvi kuti kwinge mushonga wenawo muhomwe. Akada kukutinha uri kwauri kona pena longa anokutinha unofamba netsoka kuenda Harare namushonga wacho muhomwe. Anozviita. Chiri kukonzeresa kuti mishonga isaende kusada kugadzirisa zvinhu zvemumusha kuzvida. Nesa titarisiri kuti mwe yatambudzika umwe munhu achirarama. Kana izvi kutondinetswa futa zvinoonaka. Zvandiri kuda pano ngezvekuti nyaya iyi kubriefa kwamanditi andaizwa ndakutsvage nguwa yekuti ndakofonera chief. Chief vanhu vakamatasva vakauya vaine kuti asi pano vakazofira pang'anga. Asi panyaya yawo pane vari kutiza. Pakudikana kuziya kuti vanhu ava vanobatikana panzvimbo dzakaita sei. Takutsvaga kutungamiri unoende kuwabata vanhu iwawo waendeswe kwa chief. Nyaya ngomana igadziriswe. Ndosaka ndataura kuti pasoro pejura horako rareba nechindokwira isareza wayo ndoita kuisa yona. Aya mai muri kutishashira imwe. Makunhakunha mwakaita nemari dzemwakazi muripe mimi. Muri kukundikana kuri pakuenda kochengeta urwere hwekuti mwana afu. Kana mwakaziri pai imwe mwana azikane kuti ngeomumusha mwamatasva. Endai munoripa. Vana chiremba vaone kusununguka kuita basa rekugadzirisa dambudziko rainaro. Imwe ndimanya kubereka imwe. Munashuwa kuti hamubatikane ere nematauriro akaita mazuva ekutanga mudare mangu achitaura kuti ndine hipi yakadai yema x-ray. Asi kubatwa chirwere. Pamusoro ini ndinotobatikana nekuti handina pendinombosiyana naye. Ndinotobatikana ndinotorwadziwa. Bwamwe wangu wese handiti maona hapana. Ndinde ganda buda. Kuziva kuti zviri kutondirwadza nekuti mwana wangu vana vangu vari kuramba vachiita cheni vachishupika muruzvona. Ivo vakagarika ndivo vakatishandisa asi vakagarika havasi kuuya. Saka isu takukumbira kwamuri kuti vabatei. Kuvabata kwatakuita ngekwekuti ndakutokumbira mari yeairtime. Ndoda mari yeairtime. Ndofonera na chief totaura zvakakwana. Tine directive yatiinayo. Vanhu ivo vobatwa. Next date ramambo otherwise musi 23 wanofanirwa kuti wapinde mukoti mwamambo. Ende wapinda mukoti mwamambo wachabva wasiri kumadzimba kwawo. Nekuti munhu anongogona ngoramba achingotiza kudai asi uri kuramba uchideura ropa. Uri kutsvagei musha mwacho umo. Zvawakaromba zvacho zviri kukupei. Alright, itaura tizwe. Yafarane mangu wanga achitoa. But wazhinji vanosoziva ndine voice rakati kwirirei. Inyaya yeskero inyaya dzacho. Inoita kuti voice raguridzike pasi. Chendanga ndichinyanya kuona chanyanya kurwadza ndazwa kuchezi tizofonera chief tizodai pazodai. But kwa chief kune murume unonzi Muperere. But Muperere anonzi akapiwa mari kudare kwakudya mari murume wari paupenyu hwakaita seurwu wandiri kunzwa nokuona. Ipapo pakuda kuti paongororwe zvakanaka. Handisi kudawo papa judgment. Asi pa number 2 ngepanoti kwakaendwa kung'anga wati hanzi ndakashandisa mari ndakumbodzoka kumhuri yekwamatasva. Ko imimi zvamakanga mambotaura kuti kana ukasatibata because vanhu vaitaura vaine ushingi mushure mekuti vaitoziva kuti tinotsitika ng'anga dzipi nedzipi asina kuzoziva kuti dhakura dzinatwokotama. Saka nyaya ndinayo ndeinotiwo manga makambomuti mimi mombe 20 iyi 23,000 itomboisa futi pasaidi iri kutouya ende inotouya but pamombe 20 dziya ko imimi semhuri yese kwamatasva muchamupawo ngani nekuti wakazokubatai ndomboisiya yakadaro. Saka zvandenge ndiri kutarisira zvinenge zviri zvekuti vanhu vekwamatasva zvichiri nani zvemakatoita kutowiga uye wakafire pang'anga wako makatokanganisa
muchazoripiswa kwamambo kuno kuchakuripisai futi. Munhu une mhosva mhondi banditi regona kuita mazuva maerika muchitaurira mambo topana mazano ekuti toita sei. Mambo chakuti makaita wakakupai authority yekuti mumuwige ndiani munhu ari arupedza vanhu mumusha. Achifanira kudaro. Izvozvo ndiri kutizve nyaya iyi ichiri mumaoko mangu kusvikira madaidzwa namambo. Handisi kuda kuzwa kuti mwarwariwa zvisina kufanira kana kufiwa. Unobata chitsvuku pamhiri pachakwe pa. Ndimwe baba. Mira yenyu. Imwe muterera imwe akanyarara. Muri baba, muri kuteerera, ndimwe mune mhuri yenyu. Zvese zvakanga zvichiitwa ndiana baba enyu rwambwa hwese hwakanga huri kuitwa. Aya aningi naye kuzogamuchira pamwe ndimwe akatambidza chatozvizi. Ngoti ndimwe mukuru. Asi nhorondo yese kusade kutaura, asi nhorondo yese mushamwa matasva munoiziya. Asi chemunoita pemuri imwimwe munotye kufa. Uyu ndiye asingatyi kufa bo. Dai taide kubhadharwa kana taide kuita undyire mudare munomu. Mhoriro akaita nyaya yatonhora nyaya yakanga iri kupisa munozviziya imwimwe. Zvekuti taikwanisa kuti mazuva ekuenzanisa chauka takaenda kuita hai muitai kudai tibhureshe takadai kwatomusarire kunze mwana. Asi takatsva zvinonyepa. Chinokosha upenyu hwemunhu ngatifambe tese kusvikira pechinogumisirana. Kusvikira tasvika pari nhasi uno. Zvekuti dai kuri kuti uyu akaenda kotora pfungwa dzaakanga akatora. Akauya akaibereka kumusana AK kana kuisa pasaidha apa kapisto mwaimire mwero mushoko. Muruzviziya ere kuti mubude chokwadi nekugadzirisa hunhu hwemusha umo mukomana wakaenda kouraya hwani munozvigadzirisa imi. Kuiti munzeye chapo twa. Kwautaura ndira kunongedza William. Amutauri zvese bai munhu. Unonepa imi. Uchizwa uchinuhwa pamberi pako. Muri kutamba izwai vanhuka tiri kutamba neupenyu hwamwanu tisingazivi kuti upenyu hautengwi. Kana munhu waenda chamoni futi tatsvaga umwe munhu wekuti tichatopowana Mwari wakatosiyana neuya uya. Pfungwa dzainadziwo papo ichifamba ichiita senekumushunguruza kwamuri kuita mumusha mwenyu. Ndichiti muchimushunguruza ndisitaura imini. Echishungurudzika nezvemumusha muzivi pfungwa dzainadzo. Umwe uchasvikirwa akawarairwa umwe matekuteku chibhakera ichi pasaidi penzeya pagame Z. Type dzanhu akadai pamusoro penyaya dzakadai idzi haachatyi jeri ba. Kutosvika kujeri kwacho unotobva atosvika utoita sale master. Uyu uriapo. Anodaidzirwa degree mashumani kurima ndiyo achitobva tipinda pedza kumuuraya imwe. But of which hakuna kwezvinobatsira, zvezvinobatsira, hakuna kwezvinoenda. Chinodikanapo basi ngechekuti handi zvenyu. Wakazvitorwa zviri zvemadzibaba. Hauchazivi magadzirisirwo azvo. Wakamushandisa nguva yacho ikakwana. Chimusunungura. Munhu ondogara andori muSodom. Ondogara andopiswa zvidhina nouswa. Ndifaro. Chendiri kudai ngechekuti ndakuita macommunications namambo. Nyaya yekuti mupurisa wamambo wakazodai wakadai handiitauri. Ndozoitaura tapaground. Ngoti ndikataura makuhwa ndovanatise kuti paground bvu. Kachika chomunozviziya zvo ndinotange kubriefa. Matongere inenge ndakaita. Zvese daku kumurwichu. Iyo bharamba iyo akagara pasaidi pamambo. Uyu. Ndio ruzo akapuwa maro changamire ngapindurane nanhu. Akaenda kovhara kuti zvinhu samira uyu upenyu hwake utori pakoma. Etene time munhu unofa. Tikanga tiripo madzisha nemadzimambo, tiripo nekunga tichiwaka upenyu hwevanhu. Tiripo nekunga chida kuti vanhu vange vachirarama. Dai musiri pana pana sakazara pana musiri pambera apa dai tisiri pano nehosha wacho padai pasina. Saka rifariri kufa kwevanhu. Kuti azi ndi mambo kunga achichengetedza upenyu hwevanhu. Saka zvikati mambo ari kuchengetedza upenyu hwevanhu anoshanda nawo wacho ari kuenda komuhwandira kumbire mazano. Mambo is a civil servant. Ini ndiri civil servant. Vanhu vandoshanda nawo wese waka atawa ma civil servants. Kana akati ane corruption I have to fire. Hakuna munhu unoone basa muhurumende wakasvipa fire rako. Buda. Ende atimoshawa kuti ukandobuda nasi mangwaro unoona pagara umwe pangu akagara. Ende kwana ngoma yakuririsa anenge yakuda kutsemuka. Anosoda kuzwa kuti uyo murume wanoda mudziko rasangana naro kusvikira mambo akudaidzai. Ndofunga pamusoro 23 anotokudaidzai. Ende chada ma full details enzvimbo dzine vanhu iwawo vanashupai nevamwe vese vasina kude kuyauka. Ndiri kuda ma full details awo kuitira kuti komanda ichapuwa namambo ndishande kuisa pamapurisa apo. Ngavadhonzwe. Ngawapinde mukati kana 7 days vari kurimandi wobva yako kana waine makaki wachiya kwa mambo. Tetida upenyu hwevanhu.
ndikazvirera zvishandidetsa izvi. Ndine imwe ndakarera panapa yarinyoka panapa. Ndikatenda mwombonora. Pasina mazuva mairi ndinatenda mwombonora munhu kwakufa. Saka ndidi kuti nditarisire kuti nditi awo ngatiende kwa mambo. Tisati tasvika kwa mambo kwacho uyu kwakufa. Munonyepa. Maitire munomboita usiku mwaiti muchicommunicate mozoona mwana opfeka muchitaura mitauro yasikazwi munozozvita parufu rwake muchidamburirana nyama. Ngo chinenge chiti uyu haikwi. Ndinotarisire kuti 22,000 ngaiuye, 8,000, 23,000 ngaiuye, 28,000 iri kudikana ngaiuye. Miripo yamambo mbuya ngaiende. Kuno kumbudzi dzangu ngadziuye, mambo akazotomurerutsira. Miripo yedu ngaiuye. Musunungure zviri mumba menyu. Mwana ngewenyu, hamuna kubarirwa ba mwakabara mwega. Murundizwa ere mayalazi. Muite kuti asununguke. Mukamusunungura kunyangwe kana kumba kwake chako, muri kungoendawo henya simwe wenya haona so sununguka nekuti amusari mwachenesana nemwana. Itai kuti musununguke muchenesane nemwana zvinhu zviite zvakanaka. Tiri kuwirirana. Hanzi mazita mudu ndipa andikari pamasamudzo Aiwa, ndibela zanyoro, bela zanyoro. Zakaita shupai house number yake ndo kwanisa utazoiziva but anoshanda pabhonda pachikoro ndifunga kuti pangarasasire. nyora zvese lazi. Nyora kana pari pabhonda nekuti tinotsvaga kwese ko. Mukatomufonera izvizvi anotokutaura ndiri kubasa ndazvinzwa. Haregerai tichida kufuka. Ina ndigariri banyaya koi. Indo ndodora sozwa penoperera iyi. Handiboigariri ba. Chatonetsana kwachipi kwacho kuti munhu ngabata. Vanhu ngavabata. Pachibonyarara. Ende kana chingatopa date ndimushandikwidza transport. Itangoita ubvakare nekare zviya mambozoti kwachipi. Tagira mari transport toenda. Tobrifana ikoko toonesana kuti zvakamira sei. Asi mutazondisira kuchikuwaba mari yacho yakuya. Kuti mishango nyimomo hey. Ndakabona musha wakadaro. Vavatasa. Anari vanoshina. Mwana wenyu akatete mbavha zvinozana kwa matasva embavha. Ari umwe. Zvizi mukafamba pinde kutawani momoka. Mukaoneke pa YouTube mukafamba pinde mautozoda ndi matasva. Ndide bro iyoyo. Vakaipa. Aya adiba kupinde mukati mwani nyaya naikwa matasva. Kubva from the word go. Ontaura munonduraisa. Munondura. Komuroda apendi yani. Muroda afeba because apa naikwa matasva ari panapa. Hapana une connection naanhu ari kutsvakwa ere. Unogona wafonera kuti muri kutsvakwa tizai. Kana akatiza ngatize. Amwe ari mukatumu. Last time yoka pana akaita misikazwa panapa. Zvomutotaura zvezvo. Ndine nyaya ndiri kugadzirisa muno mumwe uri busy kutaipa. Zviri kurongwa zvakati, zvirongoro zvakati. Munhu oswera ari pamusvetu ngemembwe. Umwe musi chazoti mapurisa batai munhu mukangobatwa chete uri kutaipa moka. Uchazoita problem. Pane iyi ngataure chibva atiza afunga kutiza ngaindopinda mudhemu wamubudzu. Asi ushaite nzara tomisire chiroro newe munondyira tombudise mu. Kwachadumbura zvo. Mishonga yakaenda nayo Kana zvashupa ngaindotsemura gomo ramuduma wobva zvivhara nesimende. Tombudise moto muchare dhora imomo munobuda. Saka ngatiti susu lazia communicating newo kusvikira pamusi 23 ngazvishande tiri pamwe chete. Then William Matasha ndoda nhamba dzenyu handizombotsvakamwe ba imi muri tuna lazi ndimwe nisha communicate nawo ngenyaya dzekuti mutaurire vamwewo kuno kutone kuenda kwamambo. mambo kuti mutaure. Zvani mutaure.
uko kwa ndabati ndiko ndakutati mambozwa ro zvinokutaka zvida ndabati ini ndataura kuti ndikataura communicate na lazi nemwimwi toda kuti tiende kwa mambo aya pamadresi apo hapa haasi enyu bangangu nemazita awo ndakobata ndega kuri kungandata communication achipi nawo iripo inini ndakuita tag of war nemusikana mukuru wemumba namai wangu maimikisa. Ndiri kuona kuti kuramba ndichicommunicate nawo inini direct ndakuita tag of war nevana vavo, nekuti patakaenda kun'anga apa ndakazovamanikidza inini kana vakazositaura ndo zvakaitika. Ndakavataura kuti padoda 200 yekuti mutakure zvikwambo zvenyu zviende kopiswa. Kozi patakabva uko tichisvika nemota pamba pavo ndakabva ndangoti inini mari yangu yaperera pano, chendandinoda chete kuti ubate chikwambo chako. Saka maitira ndakaita ivavavo, mai avo vakazoita chimbi kutengesa mombe yavo nekuti vanga kubata zvinhu zvavo zvinopisa. Saka vana vavo hazvina kuwafadza. Ndandisikazivi hangu kuti patichazosangana ndichazovabvunza kuti maida kuti inini nditore zvikwambo zvekumba kwenyu kuenda kopisa here, iyo mai venyu vacho varidzi vezvikwambo varipo. Saka like nhasi pawaziva kuti mai vavo varida kuenda kukoti, vana sekuru avasvika pamba pavo, mukunda wacho akarurwa kwabuwe rimwe achitosvika achiti mai vedu arurwara, toda kutora mai vedu kuenda kuhospital. Saka ndiri kuona kuti ndinga ndichipindirana tichitaudzana nevanhu ava mambo. Zvazvakakosha kuti muvape masamoni. Handichatarisi kuti chapa masamoni ba. Kodzira nhasi vatodefault. Ini ndakutotarisira kuti nditobata nezeta rapi. Ndinotenda ipapo mambo. Ndine mupurisa wangu mudare munomu wakazosungiswa akabhadhara nefaindi yekuti munhu rutiza kwakumpiya kuti aone kumubata. Handizivi kuti kana Major Street wacho aide kuti here arumbirire kobate hembe yake munhu rutiza. Mudhara wachena musoro ndebvutorwa nemhepo arutiza dzachena kuti mbuzi akadai. Kwakurumbirirwa nemazere dana kudota zoti tangoti kutadza kutomubata. Wasvikira pakumurwa 2 feet. Kwakuisa simbi kwati wandichani wandibvise mazino. Apa yo kubva pese panapa kutendere kuya kwese kunoku. Hauna nemazino, mwatane nembishwe dzirimo. Bata wanyepoto wandibvisa mazino. Saka the solution takazonzi izvo musasaita zvekuwadaro because anoramba achikupomerai mhosva. Saka mwana munhu anenge ari kudefaulta dare, uyai muripotewo mapurisa. Mapurisa anomubata omisa maseo zobva wauya naye padare. Ndozvinoda kuitira shupai. Hanzvadzi dzake mbiri dzisiri kuuya. Regerai moni. Akandoti mapurisa achisvikepo senge hanzvadzi dzake mbiri dzinokasikopatika. Uyu ndiye doti anonoka ari maseo. Urutizani zviro zvakewo. Ndofunga pachine chimwe here. Haina handisi. Zvareruka sununguka chinenge chicommunicator. Asi ndichazoda mari airtime ndizokufonera chipi. Ndinotenda. Ndizofonana chipi zvakamira sei. Uye agadzirisa chanhu mwana unoda kuti asunungukewo.